Here mukoma inini ndinoitawo zvekutenga goridhe ndichitengesa, but mari dzandinadzo mukoma, kutaura chokwadi mari dzangu hadzisi dzeurombwa. Inini ndakangoitawo mukana wekuti baba vangu vaiwirirana nemumwe mudhara uyo wekumaraini ekwedu ainge ari muWomvet. Saka takazongokwanawo mumaprograms emisangano. Saka ndakazongoitawo lucky. Pane vamwe vakamboita minister vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichivaranira business ravo, but awa mabusiness ekuti anenge asina kana maoffices. Saka tinopota tichienda kunana Dubai, tichienda kunana China, tinenge tiine simbi dzatinenge tichiendesa ikoko dzakaita segoridhe ratinenge tichienda kunotengesa. Saka here nyaya idzi dzatiri kungonzwa dzekunzi chipoko chaGinimbi. Inini ndauya pano kuti ndige ndichimuchenura mukomana. Ini kuziva kwangu mukomana ainge angorirana zvake, aiva nemadhara awo ainge achiranira mabusinesses avo, but akazongoda kungokura musoro chete. Mubusiness redu iri ratinoita rekuti kana wakapinzwa kuti unge uchiita zveurana, haufaniri kuti unge uchizoda kuzivisisa too much. Iwe unofanira kungoramba uri snake under grass. Kana ukada kuzokura musoro stereki uchida kuzviidza kunge uri muhombe sana chimombe, unogumisidzira wava kuseri kana kuti wava 6 feet underground. Madhara awa haadi vanhu vane dzungu, ndo zvandakaudzwawo nemudhara ainge ari muWomvet akandipinzawo muchigemu ichi. Ndine shamwari yangu yandiinayo. Nyaya yake mukoma ndinoda kuti munge muchiinzwisisa. From the outside mufesi uyu kana ukamuona anoita sekunge akaromba, but nyaya iripo ndeyekuti haana kuromba, ingori nyaya yekuti ane maconnections. Ndinogara ndichiteerera machannels awa ema-confessions because nguva zhinji ndinenge ndiri paroad ndichingorova ma1-2 madealing, saka sometimes it gets lonely. Saka handitendedzwi kuti kana ndichifamba ndinge ndichipick up mapassengers nekuda kwezvandinenge ndiinazvo. Ndinokwanisa kutobva muno muzimu ndichienda kana kuSouth Africa nditori nesimbi dzemadhara ende handitombomiswi. Saka ndinoti kana ndiri mumotikari yangu kana ndiri kuSouth ndine G-Wagon yandakatengerwa iyo yandinofamba nayo, ndakasanganawo nedzimwe nyaya dzezvipoko zviri kunzi zviri kungoonekwa asi chiri chipoko chanetsa, chiri chipoko chaGinimbi. Ini ndinoona sekunge dzaingova dziri politics chete. Ini pane chimwe chinhu chinotondidyawo mupfungwa. Vanhu vemuzimu vanofarira kutaura kuti vanhu vose vakaromba, vakaita pact nadevil kana kuti Ginimbi ainge aine nyoka. Asi ini sezvo ndiri munhu ari musystem, madeal ndava nemakore ndichingomaita, ndiri kuona sekuti nyaya dzekunzi mukomana ari kumuka chipoko kana kuromba ndinoona sekunge ismoke screen. Hameno kuti munozviona sei kuti vanhu vatadze kuona chokwadi chekuti mari yacho inobva kupi, because it is not easy kuti unge uchizivikanwa kuti uri munhu zvake asingashandi, unongotilera hustle, but mahustles acho kungohasela zvako uchingonzi enda kwakati. Seizvezvi ndinokwanisa kunzi enda kana kuEastern Cape ndotosimudza motikari yangu ndoenda ndonorova ma1-2 madeals ndichishandira madhara. Saka ndine imwe friend yangu, mukomana uyu ibody type chaiyo panyaya dzemasocialites, but anongorova zvake snake undergrounds. Akambondiudza imwe nyaya, but ndakaona kuti ainge achitongozvitutumadza zvine pride mukati. Mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindipinzawo muchigame cheChrome iyo yainge ichibva kuname hidden. Ndakuudza izita asi musazotaura because ikoko vanhu vanobva vakasika kunyumwa kuti munhu wacho ndiani because ndiye akabata kuprovince ikoko. Saka aiva nekakuzvitutumadza. Mushure mekunge ndati shamwari ndipinzeka muchigame, ndine friend yangu uyo ane side tipper, tinokwanisa kupota tichitakura Chrome ichienda kuSouth Africa ndichiita mari. Saka iye akabva achizoti kwandiri ini nemari dzangu here ndakamboenda kuNigeria naGinimbi. Izvi akazvitaura tainge tichitonwa zvedu mawhisky tiri kuSenton. Akati ndakaenda kuNigeria naGinimbi, ndikati
makaenda kunoita sei? Akabva ati akaenda akanoita money rituals kuti anga achizova nemari yakawanda, izvo zvekunzi anodya nechrome. Hakungotaura kwevanhu. Ndikatongofila hangu kuti bho here munhu uyu ari kuda kungondivharira muchigame. Ini ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona sekunge pasina urombwa humboripo. Kutaura chokwadi, ndakamutarisa ini ndinoziva kunobva mari yake. Mari yacho mukomana madyirwo ainoitwa nevakomana kunyangwe zvikanzi imari yehurombwa inorutsiwa nenyoka. MuSouth Africa vakomana vekuzimu tinodya mari, ende vasikana maSouth African vanowanzokuchila out mumalounge mavanoziva kuti vakomana vekuZimbabwe vane mari ndokwavanonwira hunodhakwa. Mari mukadziona dzichidyiwa mukomanashi mumwe anoenda kana kubhawa aine kana 50,000 US dollars. Mari yakawanda chaizvo. Mari iyoyo kunyangwe zvikanzi inorutswa nenyoka hakungonyeperana. Ini ndiri munhu anofarira kutaura chokwadi. It's not rituals, ingori mari yaunenge wakangopiwawo kuti unge uchibata uchipinzwawo mumadhiri ekuti profit yako unenge usina kumbogara wakaita loss, because kana uri rana hapana loss, unenge uchingorova maprofit chete. Shamwari yangu iyoyo yandiri kukuudzai nezvayo, ndakazongoona hangu nerimwe zuva mabank statements ake. Mashandiro aanongoita ndiwawo mashandiro atinongoita isusu, but anenge achida kungozviidza sekunge munhu akaendawo akanoromba kuNigeria. Hameno kuti anenge achida kutyiwa here, but ari kuranira vamwe minister. So now is a big man. Ndiye munhu anofambisa ma-US dollars achimaendesa kuma-offshore account negold ku-black market. Saka mari dzake anozongowanawo zvima-kickback zvematenda. Unongogadzirwa chitenda, so otongonza kwabushuko kuri kufanira kuti kunge uchigadzirwa mapoto kikikiki, otoenda kuya otongomanyisa zvima-side tipa zvimagredha, potongogredwa road obva otopiwa yako mari. Saka chinoitika ndechichi, vanhu vazhinji kuti vange vachizokuudza kuti shamwari inini mari yandinayo pajekerere imari inenge yakatobiwa kana muhurumende. Hazviiti, vanotoita zano rekutoti vanhu vange vachifunga kuti ivo vakaromba, nekuti vanotoziva kuti maZimbabwe tiri vanhu vanotya huroi kupfuura even matare edzimhosva. Ukati munhu imbavha unokwanisa kuurawa, asi ukati munhu yakaromba vanhu vanokwanisa kungoramba vachingotaura nezvake. But nyaya inenge iripo ndeyekuti vanhu vanotongowana mari through ma-business deals, through kuti unoziva ani anenge ari pachigaro achidya newe mari. Nyaya dzezvipoko haini mukomana achikutaura chokwadi semunhu anoziva a lot of stuff ameno, but ndinoona sekunge dzisiri nyaya dzechokwadi, because ini ndinotozviziva kuti vakomana vandinotamba navo vamwe vacho vainge vatori close kumukomana vanodya mari, but angori marana. Vanotongotumwa kana nemaminista kuti ndiendere kuUK inonotengera chakati, kuti unge uchivarana zvitori neadvantage, because kune mamwe madhara anenge akaiswa pamasanction nenyika dzakaita sana America. Saka kana vachida something kubva kuAmerica ende chinokwanisa kunge chiri chinhu chinenge chakamukoshera, unototumwa kuAmerica otonzi mari iripo, mari iri muaccount mako. Iwewe sezvo usiri munhu wepolitics wotomhanya wotoenda ikoko kuAmerica. Ndakatombotumwa, so ndikaenda ndikanotengera mukadzi wevamwe minister imwe watch, mukomana watch iyoyo. It was around 37,000 US dollars yandakaenda ndikanotenga ndikadzoka nayo kubva kuAmerica. Saka ndo maitiro andinoita mari. Handizivi mukoma, because inini handisati ndakambopinda mun'anga, ndakangopinzwawo muchigengi nelaki rangu. Handisati ndakamboita mhiko dzehurombwa, kunyangwe zvikanzi ndaita vakadzi vakawanda. Vakadzi vandinenge ndichidanana navo rungoriwo ruchiva rwekuti sezvo mari iripo, munongoziva kuti vakadzi verudzi rwedu kana vakaziva kuti apa mari iripo vanosarudza kuita 20, 30, even 40 pamunhu 1. Saka kuno umwe munhu anenge achiona maybe nemaziso ake enyama kana kuti maziso ake emweya, maybe ndo kutoromba kwacho kwaunenge uchinzi wakaita uyu akaromba. But as for me, lifestyle yangu nemadyiro andinoita mari, ndinokwanisa kutoonekwa sekunge ndiri munhu akaromba, but bottom line
online kutaura chokwadi handina kuromba kutongodyawo mari nekuti mukana ndewedu pari zvinozvi. Kana mukazongoposta ndipeika link ndinge ndichizongoteererawo ndichinzwa muchiverenga nyaya yangu zvakare nekuzongoonawo kuti vamwe vanhu vanoti kudii signing out. Vadiwa vateereri, hanzi signing out namukoma vedu vari kuti ivo vatori nemari zvekutodaro. Hanzi he does not believe kuti vamwe vanhu vanonzi vane zvipoko zviri kumuka, zvipoko zvechokwadi zvinenge zvichimuka. Hanzi zhinji vanhu ava ndinoziva kuti mari dzavo dzinobva kupi. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine friend yangu uyo anozviti akaendawo kuNigeria, but hanzi ndinoziva kuti mari dzake dzinobva nepi. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei? Kuno kuPretoria kuri kupisa zvekutodaro. Ndinoshandawo mugarden, ndinoshanda sagarden boy, asi moyo wangu unorwadza. Vanhu vanotongonditarisira pasi nekuti ndiri garden boy, vanotongofungidzira kuti ndiri munhu asina kudzidza, asi chokwadi ndechekuti nditori chiremba akapedza zvidzidzo zvake kuCuba. Nhamo yangu yakatangira pakuti amai vangu vakazoshaika ndaenda kuCuba. Baba vangu vainge vagara vaine mukadzi wavainge vachifambidzana naye wekubasa kwavo, vakazova step mother vangu. Nditori doctor wechokwadi, nditori nedegree rake, but ndakaiswa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Kune vanhu vaviri vakafa vachiedza kuda kundibatsira. Munhu akapedzera kufa aedza kundibatsira ndoumwe muSouth African uyo ainge achigara mustreet muno mandinoshanda as a garden boy. Mushure mekunge ndatanga kuitawo mapiece jobs pamba pake, mukuzotaura ndakamuudza kuti ndainge ndakatoenda kuCuba and I studied as a doctor. Akati ainge achida kundibatsira kuapply zvimwe kuda ndaikwanisa kuzowana basa. Mukoma zvechokwadi ndakawana basa, but one day akauya kwandiri akati, you know what Moses, ndini hopedza ndiri kurota umwe mukadzi akamira kumberi kwangu achiti kana ukaramba uchibatsira Moses uchaona zvandichazokuita. Ina handina tsitsi newe nekuti handina dzinza newe. Regedza zvauri kuita. Kana uchida kuramba uchirarama, kana ukaramba uchimubatsira Moses uyu, vana vako vachafa vasina baba. Saka akangoti zvimwe kudai hope, you know maSouth African vazhinji havatozvizivi kuti kana ukarota hope dzakadaro it means kuti munhu waunenge uchibatsira anenge atori nezimweya rinenge risingatodi kuti ange achibatsirwa kana nemunhu. Ndakangonyararawo ndikati zvimwe kuda sezvo asiri munhu wandiine rudzi naye ari wekune imwe nyika, kana akandibatsira maybe the case will be broken. Murume uyu akaita accident achienda kuFree State, motikari ikatsva, haana kana kutomboonekwa kuti munhu apa ndeupi. Vakazongoonawo mabhonzo mamwe awo asina kutsva ndiwo akazovigwa iwawo. Saka nyaya yangu inorwadza mukoma kuti vanhu vaviri avo vakada kundibatsira kuti ndinge ndichizoshanda as a doctor vakasvikawo pakufa. And wekutanga akandibatsira ainge ari wekumusha. Mushure mekunge ndabva kuCuba ndakatanga kunetsekana nekuti ndinge ndichiwanawo basa munyika yedu yeZimbabwe. You can imagine apa kana ukaendeswa kuCuba nehurumende vanenge vachitoboda kutoti unge uchitomboshandira state kudzosa mari yestate, because ndakaenda kuCuba under a program yehurumende. Mudhara iyeye akasvika pakufa, akarohwa nezvinhu zvinonzi akarohwa mbama. Zvinhu zvakamurova hakuna akakwanisa kuzviona kuti ainge arohwa nei. Nyaya yangu inorwadza and ndichuya panapa ndokudawo kuti munge muchizviziva, especially isu sevanhurume, kuti paya patinoita gumbo mumba gumbo panze tinombozvifungawo here kuti tinozogumisidzira taurayira nevana vedu future chaiyo, nekuda kwekuti tinenge tichida kuti tinge tichizotora vamwe vatinenge tichiti ndo vanenge vakanaka. Inini ndakakura ndiri mwana aiteerera ndichishanda nesimba, ende ndainge ndisingazorore neusiku ndaitora bucket kana kuti dish ndotanga kuverenga ndakaisa makumbo angu mumvura kusvika ndichizowana scholarship yekuzoenda kuCuba kunoita zvemedicine.
baba vangu vakafara zvisingaiti. Mai vangu vakazoti vashayika, ndipo pavakabva vachizoroora baba, mukadzi uyo wavainge vachishanda naye akazova my step mom. Vainge vagara vaine vana vavo ende vainge vaine mwoyo vainge wakaomarara zvisingaiti. Vainge vasingadi kuti ndinge ndichizovawo munhu anonzi munhu muupenyu hwake. Vainge vakavengana naamai, even though amai vangu vainge vashayika. Shungu dzavo dzainge dzava kuda kuparadza isu vana vavo, saka vaida vana vavo vekubereka pamusoro pekuti vange vachingotida tiri tose, tainge tisingachatofari tiri pamba pababa vedu. Musi wandakazopedzawo zvidzidzo zvangu muCuba, musi wegraduation, ndipo pakatanga kupfuta moto wenhamo muupenyu hwangu. Ndakazoreceiva phone kubva kumba ichibva kuna amai ava. Havana kana kumbondikorokotedza, asi vakangotaura mazwi mashoma akandirwadza. Vakangoti wapedza zvezvidzidzo zvako, tichaona kuti uchakwanisa here kuti unge uchizoshanda. Ende vakabva vafuriridza mufoni. Pavakafuriridza mufoni kudaro, ndakatanga kunzwa sekunge munhu ainge ava kutorasika njere. Kubva musi iwoyo ndichitori kuCuba, pfungwa dzangu dzakabva dzatongotanga kutongorasika. Ndainzwa vanhu vakawanda vainge vachidanidzira vachitaura neni. Vanhu ava zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwa kuti vari kuti kudini. Ndiri kuCuba ikoko ndakatanga kunzwa mheremhere munzeve dzangu, ndikatotanga kutofamba ndichitaura ndiri ndega, ndichinzwa kunge painge paine zvinhu zvainge zvichindidzingirira. Ende ndaiti kana ndikacheuka ndaiona vanhu vakawanda vachindimhanyisa vasina kupfeka, vari veblack. Ndakadzoka hangu kuzimu ndiine degree rangu mumaoko, asi pfungwa dzangu dzainge dzatotorwa negondo, because ndakangoti ndichingosvika pamba ndainzwa kuneta. Ndakaenda ndikanorara muspare bedroom mangu, but mainge muchinhuhwa mushonga. Ndarara kudaro ndakaona muchipinda gondo muspare bedroom mandainge ndakarara. Pandakazomuka ndakanzwa munhu akaseka. Munhu uyo akaseka ainge achita sekunge ainge ari muceiling. Akati pfungwa dzaenda negondo. Zvinhu zvandakatonzwa izvozvo ndikatanga kuridza mhere. Chakazoitika after that handichazivi, but ndaizomboita nguva yekuti ndaimuka ndiri kuhospital. Ndobva ndabvunza kuti kochi chiri kuitika, ende ndaitoona kutoti ndinenge nditori musection munenge muine varwere vepfungwa. Ndaiti kana ndikangoda kungovhura mabhuku angu ndainzwa vanhu vanenge vachiseka mupfungwa, ndichitonzwa kutoti there is someone that is laughing at me, ende pfungwa dzangu dzaibva dzatoenda. Pandaizomuka ndaitozoudzwa kuti ndainge ndatoita mhirizhonga ndozotobayiwa ma-injections. Baba vangu vakaenda neni kwose kun'anga, kumaprofita. Chinondirwadza pana baba vangu ndechekuti ivo vakabva vaomesa mwoyo wavo kunze kwekuti vange vachindisunungura ndiri nemwanakomana wavo wedangwe. Baba vangu kune kun'anga kwavakaenda neni, n'anga ikatoudza baba vangu kuti mwana wako uyu akasungwa pfungwa nemudzimai wako, degree rake rakasungirirwa kumakuva, ende rakasungirirwa pamusoro peguva remunhu akafa achipenga. Mwana uyu kuti unge uchimusunungura, uya naamai vacho pano ndikwanise kusunungura mwana uyu. Hazvimbotori kana one day ndinenge ndadhila naye muroyi wako wawakatora ukamuita mukadzi wako. Asi baba vangu vakaramba, vakavarambira mainini vakati mukadzi wangu haasi muroyi, ndinokwanisa kutokusungisai imimi sekuru mapuma mukadzi wangu uroyi. Apa yainge iri n'anga yainge ichida kutovabatsira ivo igobatsira zvekare nemwana wavo, but vakatoti how dare you say kuti mudzimai wangu anoroya. Nhasi uno ndiri muno muPretoria, ndinoitawo zvekurima magadheni evarungu. Nguva zhinji ndinenge ndiri normal, ende varungu ka vanotoda munhu anoita sekunge ane pfungwa dzisingatori zvakanaka, because kana pay chaiyo handitouzivi kuti mwedzi uno ndapiwa pay here kana kuti handina, because chikafu nepekugara ndinongogara pabasa.
kumusha kwacho ndakabva kudhara mukoma, but ndinoda kutenda Mwari mukoma nevari nguva ndinoshandira, because dzimwe nguva ndinokwanisa kungoswera ndichitongotaura ndiri ndega, but havana havo basa neni. Varungu ava vandinoshandira pamba pano pandinoshanda ndipo pa vacation house yavo, ivo vanogara permanently kuCape Town, but pane zvimwe zvinoitwa zvimaprojects saka ndinenge ndiri busy ndiri mumagarden, zvekare ndinochengeta mabhiza because ndinogara kwakaita kumaplots. Nguva zhinji ndinenge ndiri normal, ndinotokwanisa kutorangarira about anatomy nephysiology yese yandakadzidza, ndichiziva mishonga yose, kutorangarira, kutogara pasi iwe ndototanga kutonyora zvose zvandinenge ndichirangarira, but mhepo yacho inongosimuka. Kazhinji ndinoona gudo kana kuti garwe rinenge rakaturikwa, rakaita zvokuturikwa pamusoro pemuti, pamusoro pacho pakapazi kekupedzisira garwe ndo parinenge rakaturikwa ipapo. Kana ndikangoriona ndinobva ndatotanga kutopenga, ndinenge ndichingotaura ndiri ndega, ndinenge ndiri muyard. Mumwe musi ndakazopepuka ndikaona kuti ndainge ndatodonhedzwa pasi nembwa dzepamba ipapapa pandinogara pa, ndainge ndiri ndega. Zvino ndinotya kuti nerimwe zuva imbwa idzi dzinokwanisa kuzotondiuraya dzichiti zvimwe kuda tiri kutotamba, izvo ndinenge ndatotanga kutopenga. Vanhu vanotozviziva kuti ndiri munhu anohumana, vamwe vanotonditi ndinopenga, maZimbabweni, vamwe vanoshandawo kunoku kumaplots kwandinoshanda. Chinondirwadza mukomana ndechekuti ndinoziva zvaiva mandiri, ndinoziva kuti ndainge ndiri chiremba, asi zvinozvi basa rangu ndiro riri rekungoswera ndichishandisa hara nefoshoro nemutsvairo ndichitsvaira payadhi, but ndainge ndiine tarisiro yekuti ramangwana rangu ndaifanira kunge ndiri chiremba. Izvezvi ndakagarawo muofisi ndichionana nevarwere, ndichibatsira varwere, ndichivarapa. Ndogadzirisa sei dambudziko rakadai riri pandiri? Chirwere ichi chemental illness chiri kundishaisa zororo, uye zvekare nyaya yekuti munhu anenge ada kundibatsira anobva asangana nemamwe matambudziko. Therefore ndiri kuda kuti vanhu vange vachingonyora havo mucomment section kwandinokwanisa kuenda kuti ndinge ndichibatsirwa kune vanhu vanenge vaine masimba spiritually. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vatori nenguva dzekuti vanorangarira zvose zvavakadzidziswa apo pavainge vari kuCuba, but vanoona garwe rinenge rakaturikwa pamusoro pemuti. Kuitawo here naivedare? Ngatitsaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei? Ndiri nesi muno muHarare, ndinoshandawo basa iri ndarishanda kwemakore akawanda, but mari dzatinopiwa mari idzi ishomasa. Ndauya kwamuri mukomanashi, handitombodi kuti vanhu vange vachindiziva. Zita rangu richengetedzei. Zvese zvakatanga patakange takagara tichinwa tea. Shamwari yangu yakatanga kundibvunza nezveupenyu hwangu, kuti ndiri kurarama sei nesalary iyi semasuvu 7 tiri kupiwa mari shomasa, uye kuti sei ndisiri kukwanisa kutengawo motikari. Kamotikari katinako takatoita zvokubatanidza mari, inini nemurume wangu tinopota tichienda kumazowe kunotengesera makorokoza, huku uye zvekare nehembe dzatinenge tahodhawo toendawo tichingonongwavha tiriko. Ndakamuudza chokwadi kuti zvinhu zvakaoma ende zvakaomera munhu wose muZimbabwe. Ndipo paakabva achizoti kwandiri, iwe unoziva here kuti unokwanisa kutongozvishandisa iwe kuti unge uchibata mari? This was after abva mukutenga motikari yake. Ane motikari yakanaka chaizvo yaainge achifamba nayo. Ndakashamisika ndikati, kuzvishandisa, what do you mean? Chii ichocho? Why do you say uchiti pachipatara panapa ritori mine, a gold mine pamberi pangu, zvekuti ndinokwanisa kutoita mari yakawanda, ndikatobva kugeto ndikatovakawo
kana kunana Borodzel. Mukomana shamwari yangu yakandiudza zvinhu zvakaita kuti ndege ndichipindwa nechando. Ndakavhunduka. Akati iye ane network. Kune network yevarume vane mari Mbinga nevamwe vakadzi vane mari but vari single mothers single fathers. Vanhu avo vaanoti havatendedzwi kuti vange vachizorara nevamwe vakadzi kana kuti nevamwe varume mumhiko dzavo dzavakaita. Varume ava hanzi vane mari inotyisa nevakadzi and ivo vanoda kuti unge uchivabatsira. Ndakati kubatsira nei? Akabva ati like inini kana ndikarara nemurwere anenge ava kuda kufa, mapatients anenge ari near death, ndinopiwa kana $600 kana $700 per patient wandinenge ndarara naye. Ndikasika ndikati iwe madrama uri kutaura awa munhu wacho anozozviziva sei? Akanditi munhu wacho paunoenda kumba kwake iye anotozviziva nekuti anokupukuta and anobva achizochengeta chijira chacho. Saka akati vanhu ava vanotongoda kuti unge uchirara nemunhu anenge ava kuda kufa. Once waita zvinhu izvozvo unobva watopiwa mari yako yakatonaka. Akati kwandiri kana uchida ndinokwanisa kuita madhiri newe, asi hauzotange nekupiwa mari yakaita sekunge mari yandinopiwa inini. Ndakamubvunza kuti ndinotanga nekupiwa mari. Akati pose paunenge uchizviita unopiwa $500 but unozombopota uchirwara. Iye anoti dzimwe nguva anokwanisa kubuda madischarge but ane mushonga waanoshandisa like anotongoshandisa mishonga yaanoenda kunotora kufamasi achiita sekunge mishonga yaanenge achida kupa murwere anenge aine STI but ndiye anozonwa mushonga wacho iwoyo zvisingatobvumidzwe nemutemo. Ndiri kuda advice mukomanashe, mari iyi inochivika ende nhamo yandiinayo, nhamo yakaita kundibata huro, asi ndiri kutya kuti nyaya iyi ko kana kuri kunzi ndikazobatwa ndibetsereiwo, ko kana ndikaripota nyaya iyi kuvakuru vedu vepabasa ndinenge ndazviisa pangozi here, because kana agara achitoshanda nevanhu vanoita zvemhiko obvious vanokwanisa kuzotondiuraya. Ndibetsereiwo nemazano, ndinenge ndirimo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kana ndikaripota chii chingaitika? Yo zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi inini ndiri muno mu-UK, ndakauya kuno kumugore ra2009 ndichibva kuZim. Regai ndipupure pachannel yenyu nhasi nekuti zviri mumwoyo mangu zvinotyisa. Regai ndikuudzei zvose. Vanhu vanondiona ndiri elder wekuchechi kwedu muno muEngland ende vanondiremekedza vachinditi ndiri munhu waMwari, asi chokwadi ndechekuti mukomanashe inini ndine madhiri awo andakaita ende ndatova nemakore akawanda ndichiita madhiri awa. Kubva mugore ra2009 kusvika pari nhasi mukomanashe, ndingatokuudzai kuti hapana mukadzi wechidiki wekuchechi kwedu uyo wandisina kurara naye. Mukadzi wose ari pasi pe45 ari muchechi medu, angava akaroorwa kana kuti asina, akapfuura nemumaoko angu. Tiri kutaura zvekuti 45 kusvika pa18 years. Before 18 ndinotya kubata. Mukoma inini nditori neaddiction. Munoziva kuti zvinoitika sei? Inini ndine citizenship yekunoku, saka ndine vanhu vakawanda avo vandakakwanisa kushandisira mukana, ndikavapawo mukana wekuti vange vachizouya kunoku zvose zvana COS zvisati zvatova nemukurumbira. Ende ndinoshandisa vamwe vanhu vanenge vaine depression. Upenyu hwekunoku kuUK upenyu hunoshungurudza. Kana ukabva kuAfrica uchiti uchatopfuma kana waya kuzoshanda kunoku, unopedzisira wava nedepression because unenge uchingoshanda chete and mabills anenge achingomhanyisana newe. The more that you earn, the higher the tax that you pay. Zvose izvi kana uri kuZim unenge usingatozvizivi kuti kune chinhu chinonzi tax yaunotobatirwa pamwedzi. Saka vanhu vanozoya kunoku kazhinji vanenge vakasiya varume vavo vanopedzisira vava nedepression isingaita
inini saelder ndinobva ndachizoti uyai kunoko kucounseling. Mukadzi akauya achichema kuti murume wake kana ari kumutrita zvisina kunaka, kana asinganamati whether achinamata, inini ndinoshandisa mukana iwoyo, ndinotanga kutaura naye ndichiti ndichakusimbisa panyama nepamweya, ndobva ndatotanga kutopfimba munhu iyeye. Saka zvose izvi zvandiri kuita mukomanashi handisi kana kumbosarudza nevakadzi veshamwari, ndinongorara ende nditori neaddiction zvisingaite. Iko zvino chechi yedu yakazara neconfusion. Ndini ndakaunza confusion muchechi. Ndinotoda help ende ndinotya, ndiri kuda advice mukomanashi kuti kana ndikazosungwa, because dzimwe nguva ndinozotoita zvekutozvibvunza kuti hausi kutya jeri here, nekuti vamwe vanenge vatori underage vanoita sekunge vanotozviziva, vamwe vasikana vanozongoya kwandiri vachitamba neni zvisina kunaka, ndinozozvidzora. Handidi kuzoita wagumbura uyo akazosungwa. Ndiri kuda help kubva kune vedare renyu. Handizivi kuti ndikaita munamato wakaita sei, ndinombonamata asi mukoma zvinhu izvi zviri kuramba zvichingonditeverera. Naivowo vakadzi vacho vanotondiisa pamuidzo, kunyange vari married. Mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna elder avo, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduweyo pakaipa, hanzi ndinongoti chero munhu akauya kwandiri ndinobva ndatorara naye since 2009. Hanzi ku-UK kune problem yekuti kune vanhu vari depressed nekuda kwemabills. Zvakaoma. Vadiwa vateereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.